Eba free styling. Aye Paulo chema uchida butsu bane mumwe asina makumbo wakagara pakagama mukombi bane ari kufamba netsoka usacheme ukashaya mari kune vakatoshaya upenyu usazochive makomborero angu unochemo ona nhamo yawana bhaskoro uchida pets zvirinani kurembera pane kudona ukawana dola uchida 1000 zvirinani kurembera pane kudona ukawana chidiki uchida hombe zvirinani kurembera pane kudona auziye zviri mberi saka tenda zvirinani kurembera pane kudona ukawana bhaskoro uchida pets zvirinani kurembera pane kudona ukawana dola uchida 1000 zvirinani kurembera pane kudona ukawana chidiki uchida hombe zvirinani kurembera pane kudona auziye zviri mberi saka tenda zvirinani kurembera pane kudona komboerai vanorara mumastritsi vasina nguva yekuteera mabhitsi vasina hembe chero mashitsi vanorara vakagonya sekitsi mbichana zvinhu zvichafaya mumwe musi kwavo kuchanaya ane kaskoroskoro anotovhaya but they always aim higher ukawana bhaskoro uchida pens zvirinani kurembera pane kudona ukawana dola uchida 1000 zvirinani kurembera pane kudona ukawana chidiki uchida hombe zvirinani kurembera pane kudona auziye zviri mberi saka tenda zvirinani kurembera pane kudona ukawana bhaskoro uchida pens zvirinani kurembera pane kudona ukawana dola uchida 1000 zvirinani kurembera pane kudona ukawana chidiki uchida hombe zvirinani kurembera pane kudona auziye zviri mberi saka tenda zvirinani kurembera pane kudona havatenda ava vanhu venyama havazive chakakosha kurarama nemabvi ako iwewo pfugama mwari vanokomboera vanozama tangoti tingoonesana kuti kunotosiyana kuwana mumwe ane 10 mumwe ane 100 asi tenda iwe nezvawawana